Ladies and gentlemen, we are back again on yet another interesting episode, and this time it's gospel as usual. We introduced a new show na Evangelist Marufu inonzi Magwaro neMukambori, and we are also going to be doing a new show as well with Prophet Passion Java. I think by the time you would have watched this video, Munematona, that show that we did with Prophet Passion, the Wisdom Mondays. We are going to add more and more gospel related shows. Maybe if you didn't know, when I started doing broadcasting, we were actually teaching gospel teachings, the word of God, and chichi, and later on the way, but as we do. But maybe God is calling us back, and we are going to use this platform for the right reasons. Vane magwaro echokwadi, vane magwaro ekunyeba, truth, or heresy, everyone is welcome here. Munongoti bata toronga what we would want to discuss about. There's no classism. Everyone is really welcome. And today I received a call, I think 3 or 4 days ago. As you can see today, I've got a guest, a new face which you might not be familiar with. I want to share something concerning the three what? 3 messages dzakaparidzwa mu New Testament. The 3 messages dzakaparidzwa mu New Testament. Welcome say. Makadi Mr. Zego. Tiripo makadiwo kuri say kunobvyo. Kuri zvako. Better. Ndinoona nge muri mudiki ndakubvunza ndikati musi mudiki ere pamagwaro. Pana udze kuna mataizi na udze chitendero musi maita mudiki. Hatizozishe nekuti ndo wakalipa shoko racho kuti tinge tichiparidza. Plus kana Mwari asarudza ka. Ndombura kuti mumbovhara vanhu. Kana Mwari asarudza anenge asarudza. Jesu akatotanga kudavira vanhu magwaro achitoripa 12 years type anga kutoita nharo navo musinagoge. Chokwadi. Zita munoitwa Nyasha. Yes. Ringori Nyasha. Nyasha. Asa muno kana chiremerera mu community mukoma Nyasha. Nditori nacho. Ringori Nyasha. Nyasha. Makawana. Saka name ndezviti Nyasha makawana. Ndo zita rangu. Aiwa kamunozviti ndinonzi Baba Niki. You get what I mean? Ayo zvangofanira kuti se issue atida kuintroduce munotongoshanda mazita. Kana papa nezvilazo kubvunzwa nza baba waNyasha wainzani, baba wauyu wainzani. Alright. Ndikubaona. So Nyasha rubva kupo? Kumarondera. Ndo kwamunogara? Yes. Alright. So muri mushumire? Mushumire wekereke ipi? New Testament. Yes. Kune nonzi New Testament? New Testament. Yakatorejestwa muZimbabwe? Yakarejestwa naishe. So kana tichiti New Testament tiri kubuditsa kuti papa neOld Covenant neNew Testament. So ndinoparidza New Testament. So tinongojoina church yagara iripo. Yagara iripo kai vanenge vachiti Roman Catholic. Yagara iripo iNew Testament yakaitwa naJesu nababa vake. Inopindurwa kupi? All over the world. Pane vamunotozivo izvozvi president wayo ndiani? President wayo vakuru wayo ndiJesu, ndiye mukuru wayo. Anomutsa vashumiri kuti vaparidze pamusoro peNew Testament. Kuna naZayota, kuna naAFM, vakuru wayo ndiJesu. Yes. Kana tichidai so isusu tiri kuintroduce evhangeri yakaparidzwa mu New Testament. Anyone anoparidza pamusoro paJesu nekurayirwa kwazvakaitwa mushumiri weNew Testament. Nekuti Mwari ndiye anenge amutsa. Mwari anongomutsa vashumiri muTestament yake wojoina chechi yeNyasha kana kuti wojoina chechi yake ndo inonzi New Testament. Inopindurwa kupi New Testament? Kwakawanda. Kumarondera? Kumarondera tinopindira panonzi Blue Church. Patori nevatende? Vakawanda sei? Varipo dzizonyatsowerenga edu manamba but ine hierarchy nemunyika yeZimbabwe kuti tinoziva apa paina overseer, apa paina bishop, apa paina archbishop. So far isati because ishoko richatongosvikawo. Asi munotarisira kuti pazvichaitawo munogona ngemutori mutungamiri? Kana Mwari azvitendera.
kana Mwari atendera hanzi hapana chinoramba. Nyaya yeNew Testament Church iyi nyaya yanetsa kana muri vanhu vanombonyatsofollowa, hameno kana ndiri kutaura zvakanaka, but vanhu vanobhilivha kuti chechi chaiyo yaJesu ichechi imwe chete, chechi inotungamirwa naJesu, ndo chechi yakaintroducwa Jesu paakaenda kudenga, ndo chechi chete iripo. Zvekuzoti mamwe machechi mamwe machi inofanira kuva imwe chete, handizvo? Ndo chaizvo. Saka ndo nyaya, but haisiro nyaya yavaita sei yavafambira muzuva ranhasi. 3 message ndizvo inonzi ichi 3 message. 3 message dzakaparidzwa naJesu muNew Testament. 3 message dzakaparidzwa naJesu. Kana kuti kuparidza zita raJesu. Ndokuti Jesu akapa zita rakuti riparidzwe sei, kuti ripe upenyu, because sezvamuri kuona panyika dzose zita raJesu riri kuparidzwa. But Ishe wachindiratidza wane zvawakazarura kuti zita rangu rakaparidzwa so, uyezvo mascripture ndo zvazvakanga zviri. Jesu ndowe kutanga kuparidza 3 message. Tevere vapostori, tevere vese vanomutswa naMwari vanoparidza about 3 message. 3 message ndo imwe chete yaiye kuSabbath 7th day church inonzi 3 angels message. Ayo zvakatosiyana zvamuchose. Alright, mataura futi mukati makaratidzwa naIshe. Yes. Changa chiri chiratidzo chekuona nemeso here kana kuti makazarurirwa muchiverenga magwaro? Mavisions. Munoona mavision? Yes. Chimunitsanangurira tanenge akaita sei mavision? Right, kana tichiti vision tikureva kuti it's a sort of yekuti chinhu chaunoona chine voice ichitaura pamusoro paJesu. Pamusoro paJesu. Zvakaitika kangani muupenyu hwenyu? Kakawanda. Pazvakaitika zvekutanga muchirurangarira? Kubva kudhara. Chii chakaitika? Ndakangonzwa shoko raJesu richiparidzwa. Richiparidzwa muchiratidzo? Richiparidzwa nani? Chii chaitika? Richiparidzwa nemavoices. Yes. Vazvarevei? Vazvareva kuti ndo shoko rinofanira kunge richiziviswa vanhu. Hazvina kukuvhundutsa here? Hazvina kumbondivhundutsa, but semazuva acho ndanisiri interested nazvo because ndezvangu zvandinotoitawo. Ko mumwe akati munenge manyanyopinda muzvinhu zvebhaibheri, pane zvinombonzwa kuti bhaibheri rinopengesa. Rinotaura rinopengesa. Yes. Hamugonange muri kupengawo? Kana. Vision makatoiona? Yes. Mukafamba muchiudza vanhu kuti inini ndiri pane mavoice andiri kunzwa, pane zvinhu zvandiri kuona, munofunga kuti munoperera kupi? Ina handifambi chiti pane mavoices andiri kunzwa kana pane zvandiri kuona. Ndinongoparidza iziti izvi zvandakaudzwa ndiparidza. Handinaunzi taurira vanhu pane mavoice andiri kuona. Ndakanzi ndiparidze ivhangeri sezvairi, kwete kuti ndizotaurira vanhu kuti pane mavoice andiri kuona kana pane chii. Iyo haisiriyo message. Message yakapuwa nemeseji yakaparidzwa naIshe ndo yatida kungospreada kuti vanonge vaigamuchira vaone upenyu, because nyaya yatakanyanya kugarira panapa ndeyekuparidzwa kwezita raJesu, kwete mavision. Kuti exactly kuti zita raJesu rakaparidzwa sei muNew Testament kuti ripe vanhu upenyu, because vanhu vakawanda vari kuparidza zita raJesu. Vanhu vakawanda all over the world vanenge vachiparidza, adai achiparidza, but toda kuzodzokera tichinotarisa kuti ndiwo here mapirwo akaitwa zita raJesu, because muOld Testament mune kupiwa kwakaitwa imomo because isungano. New Testament ine kupiwa kwakaitwa because Mwari ndiye anoseta mastandards ekunamatwa kwake. Saka Mwari kuOld Testament anga akaseta mastandards aida kunamatwa nawo. KuNew Testament akaseta futi mastandards aanoda kunamatwa nawo. Saka iyoyo evhangeri iri muNew Testament ndo yatiri kuti 3 message yakaratidzwa chinzi 3 message, but mukatarisa vapostora vese waiparidza iri mumagroups me3 messages ozo, but yanga isina kupiwa zita rekuti 3 message. But kuzoivhiwa kwatiri kuitira kuti vanhu vanzwisise seivhangeri yanga yaloka yekuti yanga yakusanga mameseji ari kusanganiswa. Saka pakupa umbowo hwekuparidzwa kwaitwa zita racho kuti rinyatsovhurika, kuti vanhu vanyatsonzwa kuti kana pachinzi 3 message ndokuparidzwa kunoitwa zita raJesu, pari kumbonzi chii, pachinzi chii, vanhu vonyatsa kunzwa, because zvakafanana nekuti murodhi mota dzikarovana pese apa dzinofamba pasina highway code, but kana dzazorovana munonoitora maakuvhura kuti uyu neuye wanzwisise wese. Ndo zvatuita tiri kuvhura kuti vanhu vanyatsonzwisisa nekunyatsodzokera mumascripture vachiyananisa gospel ravo neriri mumascripture vachinyatsoriyananisa kuti ndizvo here
zvakapiwa naishe muNew Testament. Manyasopatsanangura zvakanakisisa chaizvo. Saka yamunoti 3 message ndeipi? Right, yatinoti 3 message. Ndichatanga ndichipaka background mbichana ndichimhanya kuitira tifambe zvakanaka. Ku-Old Testament Mwari anga akatsanangurawo Jacob, akamudaidza zita rinonzi Israeri, but achimutumidza zita iroro Jacob. Jacob aitoraramawo pakati pendudzi dzose, but chakazomusiyanisa nevamwe vanhu inyaya yekuti atumidzwa zita rinonzi Israeri ndokubva apiwa mashoko aMwari, but akatotorwawo pakati pedzimwe ndudzi dzakazodaidzwa kunzi vaHedheni. Saka chakasiyanisa Jacob nevamwe vanhu vese avo inyaya yekuti iye anga apiwa mashoko naMwari. So Israeri ndo yakakapiwa chipikirwa chekuparidza pamusoro peNew Testament. Yapiwa chipikirwa chekuparidza pamusoro peNew Testament, yakapiwawo zvakasiyana-siyana, gwai, mutemo and so forth. Nokudaro Mwari achiparidza kuti kuchazoitika guta rinonzi New Testament. MuNew Testament ndokubva nguva yakasvika pakuzara kwazvo, ndobva mamutswa muponesi Jesu. Mamutswa muponesi Jesu, Mwari pakumutsa kwake muponesi Jesu akatumira Mweya Mutsvene ukapinda mudumbu remhandara, ndokubva pazvarwa mwana mukomana, ndokubva ararama semunhu, ndokubva atambudzika kusvikira parufu rwemuchinjikwa, ndokubva aroverwa pamuchinjikwa, ropa rikayerera, ndokubva awigwa, amuka, akuchioneka, akudzokera kuna Baba. Ndopaakasiya ataura 3 message idzodzo Jesu. Paanosangana nevadzidzi, vadzidzi vakati vachimuona, vamwe vakamunamata, vamwe vakanyunyuta. Ipapo Jesu akataura kwavari akati, tarirai, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo muparidzire marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba noRomwanakomana nereMweya Mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvese zvandakakurayirai. Saka vanhu vazhinji vanoverenga scripture iyi, handizivo wangu ndingazovharira vamwe, but vazhinji vanenge vasiri kuzvinzwisisa kuti pavanenge vachiverenga mashoko aya, mameseji aipiwa naJesu. Jesu aitogara vachitomaparidza vari panyika. So yekutanga Jesu anoti endai naizvozvo muparidzire marudzi ose. Yechitu inonzi muvabhabhatidze muzita raBaba noRomwanakomana nereMweya Mutsvene. Yechi3 inonzi muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai. Saka ndo inonzi 3 messages. Idzodzo pane mameseji 3 akapiwa naJesu. Ndatomatangidzei. Sorry. Yekutanga inoti endai naizvozvo muparidzire marudzi ose. Yechipiri inoti muvabhabhatidze muzita raBaba noRomwanakomana nereMweya Mutsvene. Yechi3 inoti muvadzidzise kuchengeta zvese zvandakakurayirai. 3 message dzaita se dzakwana. Saka messages sei dzaipiwa naJesu, vachiti handigoni kuti ndichidzokere, since Jesu aidziparidza vari panyika, but wapedza basa vakuchidzipa official kuti ngadzichiparidzwe kuti vanhu vaone upenyu. Ndosaka vakazodzipa dzakadaro. Saka zviri kureva kuti munhu akatanga kudzidzisa vanhu kuchengeta zvakarayirwa naMwari aita mhosva. Ari kuparidza shoko raMwari but aine mhosva, zvokuti achatopisirwa kuparidza shoko iroro. Munhu akatanga kudzidzisa vanhu second message, kana kuti munhu anogona kuonzwa kuti mubhaibheri makanzi kana usina kubhabhatidzwa hauoni ushoko kudenga, akutobhabhatidza, aita mhosva. Chiri kufanira kutanga chaitika kudzidzisa vanhu first message. Vanhu vareceiva first message vochizoenda kusecond message. Saka Jesu paaingoti endai naizvozvo, vadzidzi vaizviziva nekuti hakuna nyaya inotangira pakati. Vadzidzi vaiziva kuti zviri kunzi naJesu tiende nazvo imeseji yavaigara vachiparidza vari panyika. So now nekuverenga, kana munhu usina kuzvipfuura unogona kutadza kuziva kuti zvainzi endai naizvozvo ndezvipi. Zvainzi endai naizvozvo ndezvipi? Yes, ndezvipi? Zvainzi endai naizvozvo kuti endai munoparidza pamusoro pekuti Mwari ada nyika, nokudaro apa mwanakomana wake mumwe chete woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi aone upenyu husingaperi. Saka pavhesi iyi ndo pane 3 angels, ndo pane 3 message. Pavhesi yandapa vamwe vanongoda kuzoziva kuti pamwe vhesi yacho iri papi, Matthew 28 vhesi ya17. Ipapo ndo pane mameseji ese. But ndakatarisa ndo mari dziri kuparidzwa. Ngatifambe tichabudisa kuti ndiyo here iri kuparidzwa kana kuti haisiriyo. Right. Pamameseji aya amuri kuti ndo ari kuparidzwa izvozvese. Kuti tinoda kufamba kuti tione kuti ndiwo here ari kuparidzwa. Indati munhu akatanga kudzidzisa vanhu
kuchengeta zvakarayirwa naMwari aita mhosva. Munhu akatanga kupapatidza vanhu asina kuenda naizvozvo aita mhosva. Zvainzi endai naizvozvo naJesu tataura tikati ndezvekuti chiendai munodzidzisa vanhu kuti Mwari ada nyika. Nokudaro apa Mwari achida nyika akaida sei uyezve akapa sei Jesu. Akamupa kuti atambudzike, aroverwe pamuchinjikwa ropa riyerere. Saka Jesu ndo evhangeri waiparidza vari panyika. Vanoenderera mberi Jesu achitaura kuti ani nani anotarira mwanakomana nekutenda kwaari arege kufa asawe neupenyu husingaite sei kusingaperi. Zviri kureva kuti tatisu mufirst message muri kunzi endai munodzidzisa nyika pamusoro pekudiwa nepamusoro pekutenda kuna Jesu. Right. Pakutarira apa vanhu vari kutenda kuna Jesu but vasina kutarira. Pari kunzi hapana munhu anogona kutenda kuna Jesu asina kutarira. Ndo first message. Imessage yega yekutoti yakapiwa kunzi ipike vanhu munyika. Nekuti ukapikwa nesecond message unenge usina kuwana upenyu. Ukapikwa nethird message unenge usina upenyu. Rese ishoko. But sei Jesu ari kupa mamessage aya. Wari kupa first message kuti ipike vanhu munyika. Kuti wagone kuti vakunamata. Saka pa first message pari kunzi anotarira nekutenda kumwanakomana. Chii chiri kutarirwa? Tiri kutarira pakutambudzika kwake nekurohwa nekutukwa nekuroverwa pamuchinjikwa. Tochizoenda kunotenda kuti zveshuwa Jesu makatambudzikira isu. Zveshuwa Jesu makarobwa nekutukwa. Tobva tachitenda kwavari. Saka zviri kureva kuti pakauya munhu ari kuti ndikuda vanhu 4, 5, 6 vane marriage dziri kusheka ndiwanamatire muzita raJesu. Zvikureva kuti ari kuita kunge ari kuparidza zita raJesu but haasi kuparidza zita raJesu nekuti first package iri kupuhwa naJesu ndeyekuti chiendai munodzidzisa warwadziwa wapikwa nekutambudzika kwangu uchizotenda. Pakaita vanhu vari kubatanidzwa naMwari nezvimwe zvinhu ivavo vanenge vakapesaniswa nemuchinjikwa nekuti rangarirei kuold covenant ndaitaura nevanhu muzvinhu but kuno kuNew Testament ndiri kutaura nevanhu mumwanakomana. Saka process yekutaurwa nayo nevanhu mumwanakomana ndeyekuti vanhu vari kufanira kutanga vanotarira uchizotenda kuna Jesu. Saka pakaita ari kutoti tendai kuna Jesu asina kuti vanhu vatarire atorasa message yekutanga. Saka ndo picture. Exactly. Ndo mapirwo ari kuitwa first message naJesu kuti chiendai munoiparidza zvakadaro. Ndo ichasvika ichinhonga vanhu munyika. Kana munhu akanhongwa neimwe message isiri iyi yekutambudzika kwangu anenge akaparadzaniswa neni. Saka kutambudzika kwake. Kutambudzika kwake. Pamwe mchishia tonazoiti Jesu aitambura. Jesu akatambudzika, wakarobwa, wakatukwa. Zvinoreva upenyu. Kuti Jesu akatambudzikira isu, Jesu akarohwa, akatambudzika, wakabayiwa. Ropa rikaita rikaerera. Saka ropa riri kuda kushanda kuvanhu. Saka vanhu vakasanotarira ropa, vakanotarira imwe evhangeri yavanenge vapuwa. Ropa harisi kuzoshanda kwavari. Because zvakafanana kune vanhu vanouya vachiti Jesu akafira munhu wese. Jesu akafira munhu wese zvechokwadi. But vanhu vari kuzohakwa neropa ndivanenge vatarira uchizotenda. Vanenge vasina kutarira nekutenda vanenge vasina hanya nekutambudzika kwake. Saka ropa harishande pakati. Ndosaka Jesu ari kupa first message yega iri clear yekuti ngaende inopika vanhu munyika. Zvekuti vanhu kana vakapikwa neimwe evhangeri isiri yekutambudzika kwake vanenge vasiri kuverengwa pamuchinjikwa. Imwe evhangeri yakaita sevhangeri ipi? Right. Imwe evhangeri rega ndambopa example yekuti kunouya munhu anotaura kuti ndikuda vanhu 10 vane mamarriage ari kusheka ndiwanamatire muzita raJesu. Waitirwe zvakanaka. Vanhu ivavo vanamatirwa marriage dzavo dzobva dzaita dzafamba. Vanhu avo vati takunamata because takanamatirwa marriage yedu ikaita ikaita. Vanhu ivava vese ava vakaparadzaniswa nemuchinjiko nekuti havana kupikwa nefirst message. Saka Jesu paari kupa first message ari kuti ndo ichapika. Zvekuti mukatarisa anotombotaura Jesu achiti evhangeri yeushe inofanira kuparidzirwa marudzi ose. Evhangeri yeushe ndeyekutambudzika kwemwanakomana nekuroverwa pamuchinjikwa. Kuti kana paita vanhu wanzwa iyoyo vakaswedera kwairi wapikwa neevhangeri yaJesu. But zvinenge zvichinzika the gospel of God has got the power to deliver us from darkness yes into light. Yes.
darkness rinogona kuva urombo, yes, anogona kuva madhimoni ari kukushungurudza, zvirwere zvakabata nyama yako, wobva waparidzirwa unamatiro, wobva wapora, yes, wobva watenda. Moya moti hauna kutenda zvekare. right. Vanhu muri kuona manje watenda iwewe nekuti waita marriage yako yaita. Rangarirai chinhu chiti pakati peboka revaedheni ndo wakanga utori muraramiro wavo, nokuti tiri vanhu vaedheni vachirarama panyika. Boka ravo raiti kana munhu akasmuka pachiwanze pake paine zvinhu zvaasiri kunzwisisa, aenda kunobvunzira kuti pane muhwezva kana kuti pane chii chandaona pachiwanze changu. Saka oenda kunobvunzira kuti zviri kufamba sei, obva audzwa. Saka Mwari kuOld Testament aitaura nevanhu muzvinhu, muhondo, muchikafu. But muNew Testament muno muguta iri ratinorarama ari kutaura nevanhu mumwanakomana. Achitaura nevanhu mumwanakomana ari kupa first message yekutambudzika kwaJesu. Saka simba riri muna Kristu Jesu rinowanika like ngatipe kuti muDNA. Ndosaka vanhu vari kuberekwa kunzi vava vana vaMwari. Saka vanhu vakazouya vakaintroducwa kuti simba raMwari riri kuita kunge riri kuwanika pakuti imimi Mr. Zigo ndikauya ndibva ndakuti nezita raJesu maponeswa. Zviri kuita kunge ndo muri kuwanika simba raMwari. But simba raMwari riri kuwanika mukuberekwa kuri kuita. Saka zviri kunzi vese vanenge vazogamuchira ivhangeri iyi yekutambudzika kwake vari kupiwa simba rinonzi Jesu rekuti rirarame. Itori nesimba risingaite vhangeri iyoyi, but riri kupiwa pamuchinjikwa nekuti ndipo pakapikwa naMwari kuti zviitike zvinoti neupenyu hwangu ndinopika zvakanga zvataura. Pari kutofanira kunge upenyu hwaJesu hwaputswa kuti vanhu varopafadzwe, kuti vanhu Jesu akatipawo instruction akati go ye therefore chichi instruction aipa. But ane mamwe maportion aizobuda kuti pamunoparidza ndiri zvamunoparidza it will be confirmed by signs and wonders. Yes. Kana tichiti confirmed ndoti proof yekuti vanhu vakabvunzwa zvamurutaura izvi zviriko here izvi, zvamutaura ndezvaMwari here izvi, tinoti alright, iwewe rega tikunamatire kana ukaremara upore, iwewe kana uchirwara upore, iwewe kana nemari yauri kushaya tinonamatira mari unofanira kuva nayo, masigns, miracles and wonders. Saka pachinzi confirmed kuti Jesu atozota muvanhu vachapotswa neyamuri kutaura yekutanga the 3 messages, vozosangana neminana nezviratidzo, vanhu vari kure right. Jesu mukanyatsopedzisa vhesi iyo zvakanaka inototaura kuti generation haiti yaona chiratidzo. Saka nyaya yechiratidzo icho yechiratidzo Jesu ndo yavaitostopa vanga vasingadi kuti vanhu havafaniri kutenda kwandiri nekuti vaona chiratidzo. Vanhu vari kufanira kutenda Jesu achipiwa mu first message. But Jesu paakauya aita zviratidzo kamunhu waMwari. Hatisi kuramba zviratidzo. Aita zviratidzo. Bhaibheri vanataura kuti those who believe and those who follow him, anchengezozva kuna naJohn chakadaro panobva pataura kuti you should walk as he walked. Kurati mimi sana waMwari mukona munhu akaremara. Yes. Ratidzai. Right. Mwari kana achidaro se Mr. Zigo ndikakunamatira ipana. Handisi kukunamatira kuti muri kunzi mutendeuke. Muri kunamatira kushowiwa rudo rwaMwari. Ndinonamatira munhu anotenda nemunhu asingatendi. Wese wanopona. Kushow ilove inoratidzwa naMwari pavanhu. Yakangofanira kuti mumunda memuroi nemumunda meano namari mese munona ilove. But kana rashoko rekutendeuka rekuti vanhu vawerengwe vanofanira kuenda kunotarira. Imi makawandira wochizotenda. Makawandira kupi? Ndakawandira kuvhangeri. Kuvhangeri kokuminana. Minana inongoitika pesa. Minana chinoitika paminana. Minana is like accidental. But Jesu angasingareve here kuti signs, miracles and wonders shall follow. Ndo zvandiri kureva. Kuti inenge ichikutera. Zvirevere kuti kana isiri kukutera vhangeri rauri kuparidza risirino. Hazvirevi kudaro. Hazvirevi kudaro. Kana usitorina ivhangeri iyi yakapiwa naJesu, zviri kutoreva kuti Mwari anenge atori kure newe. Mwari anenge ari kure newe. Anenge ari kure newe. Romans 10 verse 9 inobva yataura zvinodikanwa kuti munhu unzi waponeswa.
right makutobata message yechi3 mukatodaro munenge ndokusanganisa kwatiri kutoti munyika hakusi kutofana kutoitwa muri kufana kana muchiparidza muri kufana kuparidza sezvakaita Ishe munofanira kutanga mapika first message yapera mopika second message yapera mopika third. Saka vanhu vachiparidza manje vari kupika third. Sanangurai zvinhu izvi nemazwi akareruka anonzwisiswa nemunhu, because munhu aruteerera anongonzi varupika first, varupika second, varupika third. Chimbongo ataurai mameseji aya nemazwi akareruka. Alright. Anogona mazwi anogona kuva echishonana but asina kuti asina kureruka nemazwi akareruka. Tataura isusu tikati Mwari wakapa mwanakomana wawo mumwe chete woga kuti ani naani anotenda kwaari arege kufa asaone upenyu husingaperi. Tikataura tikati Mwari kupa kwavakaita mwanakomana wawo mumwe chete woga because itsamba yakanyorwa inoda kutozivisa kuti Mwari akapiwa sei, mwanakomana akapiwa sei panyika, akapiwa kuti atambudzike, arohwe, aurayiwe, ropa riyerere. Tevere vanotarira wotenda kwaari, vanotarira hizi suffering obva vatenda. Zvikureva kuti kana paine mumwe munhu anenge akatenda kuna Jesu nekuda kwezvinhu neinteresting yaainayo isiri yekutambudzika kuna Jesu, anofanira kutodzokera kufirst message ochinotarira obva atenda. Ndo yega message yakapiwa kunzi Jesu atenderwe kuti mubatanidzwe naMwari muone kuenda musecond message. Saka mufirst message Jesu ndiwe kutanga kuparidza, vapostora vaizviziva zvinhu izvozvo. Tichangoti batei 1 ana Pauro muna mbuku yavabasa mamiracle zvese zvaitika vanopedza obva vabvunzwa ndoita sei, haana kuti Pauro haana kuti ngatitonamatai, akabva amudhisha first message. Tarira utende kuna Jesu nekuti vaizviziva kuti Mwari akaratidza simba reumwari pamuchinjikwa. Pakaita ane zvinopfuura muchinjikwa, pakaita ane zvinopfuura Calvary, ndichamupisa. Saka akabva ati tarira utende kuna Jesu. Saka ivhangeri yoga inofanira kukubatanidzai naMwari ndeyesuffering. Ivhangeri yoga yakapiwa mufirst message kuti ikweve nyika ndeyekutambudzika kwaJesu. So munhu anoti ndatendeuka because pachechi panapa ndabatwa zvakanaka. Yes. Munhu anoti ndatendeuka because ndaona nga amai ava munhu akanaka vanoenda kuchechi kana kusayoja. Munhu anoti ndatendeuka nekuti makandinamatira mwana wangu angasina mari yeschool fees akaiwana. Yes. Vanhu ivo vari kure nemuchinjikwa, vakatoparadzaniswa nemuchinjikwa, ari padhuze nemuchinjikwa ndiye vakanotarira vakachizotenda, vakanzwisisa kuti iri ropa radeuka iri. Because pane zvinhu 2 zvinoitika tisati tapfuura ipapo. Pane vanoziva kune vanotenda. Vanoziva havana hanya. Ndosaka zvekuti ivhangeri yeushe panenge pachinzi ivhangeri yeushe ichaparidzirwa kumarudzi ose, ifirst message chete inenge ichiparidzirwa nekuti ine mukana muviri wekuti vamwe vanogona kuramba, vamwe vanogona kubvuma. Imi makatenda maona ivhangeri ipi? Iyo yekutambudzika. Chibonisana kureba makatanga kusangana nayo. Patakatanga kusangana neivhangeri yaJesu takanzwisisa nekuti Mwari akapa mweya mutsvene panyika ukagara mudumbu remhandara. Pakaberekwa mwana mukomana akatumidzwa zita rinonzi Jesu, akararama semunhu achitambudzika siku nesikati, achifudzwa nevaFarisi kusvikira azotengeswa. Atengeswa, akarobwa, akaroverwa pamuchinjikwa, ropa rikaerera. Saka ndakanzwisisa kuti Jesu izvizvi vakaratidzwa kuti isu tiponeswe. Zvakakubata here pamwoyo? Zvakandibata pamwoyo. Ndo ivhangeri yatondisumudza iyoyi pandatokutsvaga vitaziko ndikati ivhangeri iyi inofanira kusheyiwa sekusheyiwa kwayakaitwa naIshe. Tomboti muri kutamba bhora, muri panguva yekumbofarawo semunhu anechi ane nyama. Vhangeri pfungwa yayo yobva yamupfungwa menyu, chii chinoitika pamundi yenyu? Sorry, inyatsewo ndidzokorodza ndanyatsopadza. Muri kutamba bhora, muri kufara semunhu wechi wenyama, tine zvinhu zvinombotifadzawo panyama kutamba bhora. Right. Ipapo manje mukapadaro panenge pati pesanei pichana, because handataura kuti Jesu
vanhu vazhinji vari kutsvaga simba rajesu vari kuritsvaga pane zvatataura zvezvo magifts ndataura kuti haasi ekupruvha muvengi haasi ekuita sei irudo rwaMwari no saka ndira kubata pamuri kutaura saka vanhu vachitsvaga simba raMwari vari kuritsvaga pane zvinhu zvavanoona uyezve zvavagara vachiziva vari paEden kuti kana zvinhu zvatinetsa tinoenda kunobvunzira kana kuti tinoenda kunotsvaga someone otidudzirira kuti chii chanetsa saka simba raMwari iro rekutenda randiri kuparidzai rakatoratidzwa muna Kristu kuti vanhu vaberekwe mumweya saka hapasisina kuti chimwe chinhu chenyama chinozoitika kana ivhangeri iyoyi yabata ushe kana munhu arwadziwa vaenda bvunza ndakaona mushumiri mukuru of course by now hamumutende because chechi mati chechi chaiyo ichechi New Testament zvimwe zvese izvi hameno zvinoitika yes kuna Pastor Chris vaitaura about kuuya kwaJesu misodzi ikaita sei ikatanga kubuda yes maemotions akavakurira ndofunga kuti munhu anga achinzwisisa vhangeri rekutambudzika kwaJesu zvakasvika pakumuchemedza vhangeri rakambokurwadza iwo here zvekuti munofika kuti zvakuitika pandiri zvikaizvi maemotions kwete kuti mabuda enyu musodzi asi munonzwa kuti vhangeri riri kundituma kusagadzikana ndo zvariri kutoita izvozvo ndo zvariri kutoita zvepachokwadi chaizvo chokwadi ladies and gentlemen nyaya iri panapa inyaya inotyisa yatanga ichitanga isiri kunzwisika hanzi vhangeri chairo rinoponesa munhu harisi vhangeri rekuti aireceive oro vhangeri rezviwanikwa oro vhangeri rekubatwa mushe kwaunenge wabatwa mucheche kana vhangeri rekuti iwewe wangoona ngechikristu ndo chitendero chakanaka asi vhangeri rekuti pawakanzwa kuti Jesu akaroverwa pamuchinjikwa Jesu akatambura Jesu akauya panyika panapa akapfeka nyama yevanhu akatambura semwanakomana waMwari kuti iwewe uponeswe ndo zvinofanira kukutendeutsa ndo meseji yekutanga inopika kana usina kutopikwa neyo wakazopikwa nedzimwe because vamwe vanongotangira kapa meseji yechi3 makanga makafa pakudarika kwenyu vakubata meseji yechi3 akakupai upenyu pamwe chete naye saka nhasi ndaona kutaurirai pamusoro pekuti akakupai upenyu iwa wese wachatsva vanofanira kudzokera kufirst message first message tainzwisisa ndo inoponesa uyezve mufirst message musakanganwe chinhu chanandi chekuhighlighta chatakuchipedzisira nekupeta first message yedu sei Jesu achipa kuti inyatsowa transparent ndo munotongwa vanhu saka unogona kutoparidzira vanhu vakatongwa kana usina kuwapa first message vasema ropa remuchinjikwa here vatotongwa saka vanhu process yekutotongwa inotouya panoitwa first trumpet yekuparidza iyo kutambudzika kwaJesu itori trumpet hakuna hwamanda yemuna Revelations ayo kwete kuti hakuna hwamanda yemuna Revelation irimo ndiro kuti first trumpet yekudaidzira kuti ruponeso panyika mashandisa izvo rekuti vakasema yes vakasema ropa zvakafanana nekuti nyaya yeropa inyaya yekuti Mr. Zigo kana muchiziva imi pamusoro pekutambudzika kwaJesu ndikakuudzai kuti handei tinonzwa vhangeri imi hamusimuki bozi mune muchiti zvekutambudzika kwaJesu kasi ndikakuudzai kuti Mr. Zigo kune machiripitika uko Mr. Zigo munomati saka next week handei ndo zvinokusuma mukanzwa zvakutonge zvakurerekera kuivhangeri ukoko mamataura kuti takara tozviziva izvi saka kana usingakwanisi kugamuchira first message unenge watotongwa kare exactly unosara wozofa hako vakatotongwa kudhara handei pasecond message bozofungwa hedu second message nasina nango yangu kunoshare first message kuitira kuti second message inonzi wareceiver first message ndo wakuenda kusecond saka ivhangeri yeushe yatiri kungospread first message kukazoita wareceiver first message takuenda nawo kusecond message mareceiver second message first message mareceiver kuti Jesu akatambura chaizvo Jesu akaroverwa pamuchinjikwa akachema akabayiwa akanyadziswa akapinzwa muguva akadii zvandirwadza chaizvo hamuna usati mapedza vandofanira kutaura kuti right handimukuona kuti hamusati maibata zvakanaka hamuna kutaura kuti ndosaka ndatenda
Kutenda kapa mwe ndakatenda kare. Makatendei? Kuti Ishe Jesu ndiye mwanakomana waMwari akandifira zvivi zvangu. Romans 10:9. Ndozvandakatenda. Ndozvandiri kureva kuti zvone mama ende here kunotarira. Ndichiverenga Bhaibheri, arrangement yavo kuNew Testament kunotanga neupenyu hwaJesu richitsanangura zvese izvozvo kusvika Jesu aroverwa pamuchinjikwa. Radaro rapinda nemubhuku remabasa evapostora richitaura mabasa emapostora mufambiro wavo akaita chii nebasa. Ndikuverenga ndiri kutendera mabasa emapostora mamwe nemeseji imwe chete iyoyo yamuri kutaura kuti vaifamba vachiparidza chii? First message. The death, the crucifixion, resurrection of Jesus. Toenda kuna Romans notanga kutsanangurwa in depth naPauro zvinodiwa kuti ndipone. Saka ndikadaro zviri pana Romans 10:9 handina kupona. Right. Ndosaka ndandichikuudza kuti third message inonyorwa iri mumafiga. Uyo anopupura nemuromo wake kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari achaponeswa nekupupura nemuromo. Ndokutarira nekutenda kuti Mwari akapa mwanakomana. Unenge inozonyorwa iri mufiga muna Romans kuti anopupura. Saka pari kunzi anopupura nemuromo wake, pari kunzi anotarira kutambudzika. Mukusvona kupi? Ndo zvitoripo. No. Yes. Zviri papi muBhaibheri? MuBhaibheri zviri papa naVaroma ipapo. Romans 10:9. Kunonzi kupupura nemuromo. Kupupura nemuromo kutaura. Ndikati if you confess with your mouth, what do I mean? No confess. As straightforward as it is. Imi kuti zviri kuti anotarisa. Aiwa, ndiri kuti nene pamessage yechi3 panenge pachinyorwa zvakafanana rega timbobata. Imi mamubvumidzwe here naMwari kungopa nesu pamessage yekutanga kana tinyango tatenda kana tina kutenda azvibvumidzwe. Azvitobvumasi ndosaka tiri kutospreada kuti message vapostora mukatarisa vaitoti pakarambwa first message wobva watorongedza waitotaura kuti shoko zvamariramba. Ndipe ma-instance like Bible pazvakaitika pazvakataurwa kuti ndozvinofanira kuitika. Yes. Ana Pauro pavakaparidza shoko pakati pavaIsraeri, vaIsraeri ndokubva varamba zvikanzi shoko zvamariramba zvazvakafanira hazvo kuti zvitange kuparidzirwa pakati penyu, asi zvamaramba shoko takwenda naro kuhaidheni. Saka Jesu aitotaka vanhu vakaramba kutenda aibva atosiyana navo. Asi pane anenge akaudza vadzidzi vake kuti kana maenda unoparidza mukapinda mumusha mukasagamuchirwa akati chii pamberi pacho. Right. Makadzwa message yawanga wapuhwa nguva yaye. Ini magwana ndinyazoziva. Right. Message yawanga wapuhwa panguva yaye yainzi endai munotaurira mudzimba dzaIsraeri kuti umambo waswedera. Jesu akunoroverwa pamuchinjikwa. Jesu anga achitori mupenyu ipapo. Saka endai munotaurira pakati panhu. Ndosaka vakanzi musapinda nemunzira dzavaedheni. But apa manje sendauya nemi ndazokupai mumessage yaJesu akuchipa kuti ichidhishwe nekuti yakuchidistributwa nekuti ye already afa akamuka. Saka yakuenda pakati pavaedheni napakati pavaIsraeri. Saka yakuenda pese. Saka isusu nyaya yatakati nayo kana kuti yatinayo yatikuspreada ndeyekuti vanhu vanzwisise kuti Jesu anotenderwei. Uyezve Jesu nzira dzaakapiwa nadzo naBaba ndedzipi. Kana paita andambopatsanura. Songororo ine simba kuneta hanzi don't tire. We do not grow weary in doing good. Yes. Patsanangurai futi nekuti vanhu vari kuona anozive vamwe ndo pane vanhu vamatumwa naMwari kuti muite se muyozotendeutsa. Right. Asi makupatsanangura briefly. That someone can understand. Nyaya irimo mu first message ndeyekutarira nekutenda. Tatarira nekutenda. Tobva tapiwa token redu. Tobva taenda ku second message. Tatarira upenyu kutambudzika kwaje. Tochitenda kuti tikweyiwe nemwanakomana. Kuti zviitike tikweyiwe. Pari kutsvagwa vari kukweyiwa mumwanakomana. Kukwewewa atatonge magnet. Exactly. Nekutambudzika kwake ndochiri kutsvaga kukweyiwa kuti vanhu nyika ikweyiwe. Ndosaka iri kubva yatoti atoramba kukweyiwa neizvozvo obva atotongwa akweyiwa obva atoenda kusecond message. Ladies and gentlemen, I want you to comment in the comment section
whether unonzwisa magwaro kana unzwise unenge ngoti papfungwa dzavo. Mukoma vatichawapa task yekuti vafambe mucomment section vachipindura munhu ega ega anenge abvunza mubvunzo chaiwo, kwete vanouya vachiti aiwa zimusoro kushata what no. Tiri kuda vanhu vanouya kuzodhibheta Bible facts and munhu anenge achitaura Bible truth. The reason why tati tichipfuura apa zvikureva kuti message number 2 nemessage number 3 hatimbofa takaiona ka paTV. Message number 2 nemessage number 3 haioneke nekuti panenge pasina receive first message. Pakaita receive indiri kuparidza zvakaparidzwa naJesu kuti muviri wangu chanoparidzwa sei munyika. Mukasabata pamusoro peevhangeri yandakupai iri 3 kudai mukanoipesanisa vanhu vakaattractwa nedzimwe evhangeri isiri yokutambudzika imi ndichakupisai neboka rose. Saka vanhu vari kufanira kutanga wapikwa nefirst message wobva wapinda musecond, because musakanganwa kuti mufirst message mune process inobva yatoitika, musecond message mune process inobva yatoitika, muthird message mune process inobva yatoitika. Mubvunzo wangu wangori kuti vanhu vari kukwevewa. Yes. Jesu akatuma vadzidzi vake kune vanhu vanga vatenda. Tauya panhau futi yekuti iwewe haukwanisi kungotendeuka usiri mbeu yekutendeuka. Alright. Ipapo ndinopapindura nezvakanyorwa nemaapostors. Zvakanzicha. Handigoni kupindura nezvizaruko bhozi zvinoitika mubhaibheri. Nyaya pane painombodai yozononyorwa iri figa zvekuti yakunyatsochihighlightwa. Zvafanira zvandiri kutaurira zvemameseji aya. Jesu anozotosvika pavanotaura kuti rega tichingobriefa zvedu kuti vanhu vachinzwisise kuti meseji yega yega yakatumirwa basa rayo panyika. Haisi nyaya kungoti ukapinda mubhaibheri wakunosotora meseji yega yega yakatumirwa basa rayo. Jesu anozotaura pamusoro pemeseji obva kuti anotenda, which means anyone, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Asi usingatendi atotongwa. Asingatendi haabhabhatidzwi. Saka Jesu vanga vatori careful nefirst message kuti aramba kutenda first message haabhabhatidzwi atotongwa. Process yekutotongwa inonzi inotoitika first message. Right. Taakuenda pamubvunzo wenyu mabvunzo yekuti pane mbeu. Right. Pauro anoti asvika kune imwe nzvimbo achiparidza evhangeri yekutenda, kwanosvika paaritari pakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazikanwa. Anobva apa introduction obva ati nekuti Mwari akaita marudzi ose achibva kune ropa rimwe chete, kuti watsvake Mwari wamutsvanzvadzire kunyange asiri kure nemumwe wake. Saka marudzi ose akaitwa neropa rimwe chete kuti vatsvage Mwari wamutsvanzvadzire. Saka munhu wese chinhu chichangotongerwa vanhu kana kuti chinotongerwa vanhu ndechekusema Calvary. Yes. Muchisvika panapa mataura kuti nenyaya yamuda kutaura about vanhu veJohani Masowe, dzidziso yaJohani Masowe. Yes. Mukutaura message muda kuachiva chii? Right. Toda kuachiva kuti evhangeri yaJesu yakaparidzwa kuMasowe ikoko, because ini Mwari achindiratidza, Mwari akatondimutsa kuti ndiparidze, saka ndinotoona Johani anga akatumwa naMwari. Johani anga akatumwa naMwari munyika inoyi kuti aparidze evhangeri. Alright. Kana mutsa anga akatumwa naMwari, akatumwa naMwari here kana kuti anga akatumwa naMwari? Mukutaura kuti chandiri kuti anga akatumwa naMwari zvafanira kuti ndikati apostle Pauro vakashandiswa naMwari inawe kuti vakaparidza nguva yavo. Saka vatumwa hopo vanotumwa. Yes. Vazhinji vanogona kuzorasika pamberi apo. Yes. Pakuti anga akatumwa naMwari. Alright. Yandanzwisisa yamuda. Aiwa, regai tingoibata akatumwa naMwari. Yes. Kuti aparidzire nyika ino. Alright. Maridzo yake yangeri. Shoko raMwari rinoti mweya umwe neumwe. Sei ndichiti Johani anga akatumwa, ndakazviona sei kuti Johani anga akatumwa. Mweya umwe neumwe unopupura kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Mweya uwo ndewaMwari. Mweya umwe neumwe unopupura kuti Jesu Kristu wakauya munyama. Ndewani
ndewamwari. Mweya unofanira kupupura kuti Jesu Kristu wakauya munyama. Saka Johani aipupura kuti Jesu Kristu wakauya munyama nekuti aitaura kuti tinokutendai Jesu makabayiwa mhiri yegungwa nemaJudha musina mhaka yamakapara, raiwa tsitsi rudo kuti riputsirwe mwana dziwane mutenda. Sezvatanga tichimbotaura kuti Jesu anotoputsirwa muhana yevatenda. Saka Johani aitozviziva, aitotaura kuti Jesu wakauya munyama, wakaberekwa mhiri yegungwa, akabayiwa namaJudha. Yes, ende atichida kuuya ipapo, muprofita wenhema haana hanya nazvo, haanei nazvo. Ndosaka muchiona kuti vanhu vari kuparidza mukanyatsozvicheka havana hanya nekuti musimbwe muna Kristu, vane hanya nekuti munzi nezita raJesu maitirwa zvakanaka. Muzvicheke pari kuparidzwa gospel. Havana hanya nekuti vanhu vamwirire nekunotarira kuKalvari. Vane hanya nekuti zvafanana nezvandanditaura kuti kuitwa kunoitwa naMwari zvakaita sepana ndikasvika muna ari possessed nedhimoni ndikamunamatira akava freely, ndobva ndamuparidzira vhangeri zvakwari kuti anoda here kana haadi, zvisinei nekuti pane zvaitika. Nenguva yedu rege ndikunze apa. Yes. Nei musingade kuJohani Masowe? Ine ndisingade kumuJohani Masowe nekuti handina kudanirwa ikoko. Aiwa, kereke imwe chete yamataura kuti ndinopinda New Testament, mhando chechi inofanira kunge iripo. Ayo, handimati sei musingade kuJohani Masowe. Inda ndichida kuburitsa nyaya yekuti zviri kuparidzwa nhasi kuMasowe nezvakaparidzwa naJohani zvakasiyana. Saka dai Johani anga aripo nhasi, devaitorambwa boka rese. Veboka ndati vasei, dai Johani anga aripo nhasi maiendere kuMasowe. Dai Johani anga aripo nhasi endaenda chechi yekuMasowe New Testament, inonzi New Testament. New Testament because yaitaura pamusoro paJesu. So the same thing kana kuine imwe chechi toti kana Chiwenga apostle Chiwenga wasvika pamusoro paJesu inonzi New Testament chechi futi. Saka hapana kanyaya yekunzi chechi imwe chete kune chechi imwe chete inonzi New Testament. Vanhu vanokwanisa kuvhura machechi avana Sayuja haana chichi. Izvozvo ini nangu handizvizivi. Chandongoziva ndosvika ndati ndakadanirwa kuti ndiparidze New Testament. Handina kunyange ndandapuwa shoko rakanzi 3 message. Handina kuti titumidze sangano kuti 3 message zichechi. Zita ranga riripo rekuti New Testament isungano yakaitwa naMwari akaisimbisa mwanakomana wake. Saka patinomutswa isusu tiri kumutswa kuti tiparidze sungano yakaitwa naMwari kare. Saka tiri kuiparidza nemafeatures acho ese sezvairi. Tiri kuparidza chechi handina mafeatures andiri kusiya. Alright, ndatidzokei paJohani. Mati Johani anga akatumwa nekuti maridzo yaaiparidza ndo first message zvotaurwa neBhaibheri. Yes, kuti vanhu vatende kuna Jesu. Aitotaura kuti Johani aiverenga Bhaibheri zvee? Johani anga asingaverengi. So aikoparidza message mweya sezvakanga zvichiita vaapostoli. Mukatarisa pakanyora Pauro, pane wamunoziva here muBhaibheri akaparidzwa nemweya? Ndiani? Ana Pauro akatomboenda kuidhanisi akanogara akazouya achiyananisa. But Pauro muzvinyorwa zvake zvese anoshandisa as reference point. Of course anotaura about mamiracles what would happen kwaakazomboenda akadii, asi aishandisa shoko raMwari ratingati panguva iyoyo yanga iri Bhaibheri. Ana Pauro manje ndo vakatosaka kuti New Testament inyatsochihighlightwa. Saka ana Pauro vaiparidza vari mutsoka dzevaapostoli, vanga vari maapostles, vaitonyora. Saka munhu anokwanisira kusimuka muna 19th century or 18th century or this new millennium that we are in, kana muna 2000 achiti ini ndangonzwa zvataurwa naMwari but ina handisi kuda kuverenga Bhaibheri. Inoye tinotarisa kuti because handimaonzwa kuti panda ndichikutaurira zvaJohana ataura zvekutambudzika kwaJesu. Ataura kuti Jesu tinokutenda makabayiwa mhiri yegungwa. Handimukuona kuti Bhaibheri riri kutowerekwa but vanhu vari kutadza kutowana upenyu kuti muBhaibheri macho nekuti zvakaiswa chidhindo naMwari kuti zviponese vanhu havasi kuzvibuditsa mumascripture. Alright, saka pamati zvaakuparidzwa izvezvi
kumasowe zvasiyana. Zvasiyana kuti vakuparidza Johani. Hamufungi here kuti vari kuparidza Johani nekuti Johani akavaratidza kwaari kuti kuzayo chaizvezvi vanoenda pastage vakabata mabhuku ababa Guti vachitaura upenyu hwababa Guti vachitaura legacy inotonzi legacy Sunday yababa Guti nekuti tinenge ipapo manje tikagona kubata hedu tikazitanga ndiri kubata vanhu ndiri kubata an example Johani wamuri kutaura muri kutobata because ichechechi yevanhu ayo ini kanti pandiri kubata Johani handisi kubata ndiri kumuti ini zvakafanira pandiri kubata Jesu tisarasika tati vanhu vekuzayoja vanoziva baba Guti zvakanyanya because vakadzidza baba Guti zvakaita sei zvakanyanya but at least baba Guti akatombovasiyira bhaibheri vanotomboti vakati rasikei kuverengati bhaibheri isu tiri kuti kuJohani Masowe Johani haana kuvasiyira bhaibheri akavasiyira zvaakaudzwa iye nechi ndo zvatikura kuti vakazvirasa nokuti havasi kuzvitaura zvavakasiyirwa dai vaizvitenda zvavakasiyirwa naJohani dai vaitenda muna Kristu. Peter abva achitaura akati takaona minana takaona taitofamba naJesu chaiye ndiPeter kwamunanzwa mashoko kaya ndomaziva akati tikanzwa kutinhira kwematenga tikadii zvese zvizvo zvakatishamisa handiti so but we have got a more sure word of prophecy exactly chaite a more sure word of prophecy ranga riri shoko kuti instead yekuteerera zvakataurwa nanhingi oro kuti ini ndakaona chitaitai oro ndakanzwa voice exactly kana uchida kunyatsobimba naMwari chaizvo Mwari kune chinhu chiri nani kudarika minana kudarika mabhanangana nenheni chinova shoko rake exactly hamufungiri kuti Johani aifanira kusiyira vanhu aifanira kuti imimi chaivo makaona zviratidzo imi munhu waMwari makaona zviratidzo mukadii asi manditi aiwa inini handineni zviratidzo ini ndinoda kuti vanhu vazive meseji remubhaibheri yaMwari Johani aitadzire kuita saizvozvo ndo ivhangeri akanga achitoparidza pasina bhaibheri ayo papasina bhaibheri hatisi kuramba kuti papasina bhaibheri isusu tiri kuti apa indanga ndichibata nyaya yekuparidza kwakaita Johani ini handisi kuti bhaibheri riri because bhaibheri ndotoriwerenga 100% handina kana shoko randinozvidza riripa nekuti shoko raMwari rekuti chero ndikanzi ndataura chinhu ndiri kuseruko chikazoya chikatadzikwa mubhaibheri chinowanikwa saka handiri shori saka ini ndiri kuti panyaya yebhaibheri apa pekunzi hatiwerenge ndo patiri kutobata kutoti nyaya yekusawerenga bhaibheri uyo akanga asingawerengi bhaibheri aitaura mashoko aMwari imi muri kuti hamuwerengi bhaibheri but maakuchitsikirira pamusoro peuyo asina kuroverwa iye akatouya achitokutsikirirai pamusoro peakaita sei pakaroverwa because rangarirai mufirst message tiri kunopiwa token saka token iroro ndo ratichashandisa tese muguta hamutenge mari munotenga token saka token reropa ndo ratichashandisa tese saka patiri kutaura ivhangeri iyi inobatanidza wese vanotenda muzita raJesu vanovhaliwa token rekutambudzika kwani saka ndanda kudzoka nemi tichisvika pakutovhara time yedu yatifambe patati izvezvi mamuchitaura about vanhu vekuJohani Masowe message yamuda kushare kwavari kuJohani Masowe ndeyekuti chii message yada kushare mukuwana kuJohani Masowe ndeyekuti dzokerai paivhangeri yakaparidzwa yekutarira nekutenda kuna Jesu muponeswe nekuti mukasvikirwa naIshe makadai kana kuti pane vanhu vari kutobuda munyama vasina ivhangeri yekutambudzika kwayo but vachitofunga kuti vakatoperera vachitoti iyi ndo ivhangeri chaiyo but Johani akanga achibata pamusoro peivhangeri nekuti aizviziva kuti kudenga napasi uyo wakaputswa ndiye wakaita kuti wose vaone upenyu saka wese anenge achimutswa naMwari anozviziva kuti muNew Testament mune 3 message dzirimo hadzisanganiswi wese anenge achita sei akamutswa naMwari kana muchiti akamutswa mukureva vashumiri vanenge vanzi naMwari paridzai vatendi nei tisingazvinzwe mumachechi kana makadzara vanhu vakamutswa kama mumachechi inangu handizozivi because
no munhu waMwari munofanira kuziva ayo zvinoitika manje ndezvekuti inyaya dzeupenyu yes muri kuona kuti zvakafanana nepana ndichiti pafirst message paipa pangu nemessage 1 ndichauya ndichitaura nezvevanhu vachabva vabata uwenga yekuti rega tiende uku kana kuti rega titeerere vhangeri havasi kuteerera nekuti wakweyiwa nemwanakomana ini ndichitsvaga chandakaratidzwa ndechekuti wose vandichaparidzira wakweyiwe mwanakomana waone upenyu usingaperi waregedze kukweyiwa nezvimwe zvinhu asi wakweyiwe kuti sungano yeNew Testament iraramike pakati pavo vazogona kunochengeta zvakarayirwa naMwari kuti tirege kuzobata mhosva yekuti vanhu vacharamba kuchengeta zvakarayirwa naMwari nekuti vanenge vasina kupiwa simba rinonzi Jesu. Asi Jesu pachezvo zvake akaudza vanhu kuti come to me yes all those who are heavy laden yes vese vakaremerwa vakaneta vakadii ndichakupa izororo. Ndopandataura kwamaziko ndikati muna Jesu munopiwa zororo, muna Jesu munobviswa makesi, but muri kubviswa netaipi yekuti imimi kana mune kesi mukabereka mwana wenyu apa anenge ane kesi saka muna Jesu muri kubviswa kesi nekuti apika neupenyu hwake tiri kutoberekwa muna Kristu tochibvisirwa zvese izvi hatisi imi kesi haibvika nekuti ndauya kunoti hamusina kesi inotobva nekuti kana imi makaropafadzwa nekuti makaropafadzwa ichamunozvara chinotora DNA yenyu saka vanhu vari kuropafadzwa muna Kristu zvakapfuura nekunaka uyezve nekusaswa nekupiwa upenyu nekuti Mwari akapika neKalvari wobva wafamba neDNA yaKristu kuti varege kurarama munyama. Saka zviri kuuya kunge tikauya tikajuka padumbu ivhangeri zvikuita kunge tamhanya kuti vanhu vakomborerwe tamhanyira kuti vanhu vaite zvavari tiri kuita kunge tiri kupa vanhu vepanext door kuti vamwe tiri kuvatengera mota vamwe but hazvisi zvavo vanhu vari kufanira kupiwa umwana muna Kristu Jesu but vari kupiwa through Kalvari nekuti Mwari akapika paKalvari. Saka ipapo paKalvari ndo pane nyaya yese kuti vanhu vari kufanira kuremekedza ropa, vari kufanira kuremekedza kutambudzika uchizotenda kuna Jesu. Munyika ino yeZimbabwe vanhu vaMwari uri vashumiri yes vamwe uri vakamutswa yes vari kuparidza uri vakaparidza mhangeri yechokwadi besides Johani ndianani musataure vasina ipapo pamazita handingakwanisi ndimusingakwanisi munhu waMwari. Zvazvidoita ndezvekuti manzwa zvandataura ndataura kuti mameseji achipuwa ari kupiwa clearly. Ini chandiri kufanira kuita kuparidza zvakafanana rega ndimbobata hangu bichana handisi kuwabata. Pane debate ramakambo ita so rakaitwa naVachiwenga naWamarufu vachidebata meseji yechi3 yanga iri meseji yechi3 yavaidebata paipai hazvibvumidzwa muNew Testament zvavakaita paipai pameseji yechi3 tichazoibata hedu nhasi haisiri yatida kubata but pameseji yechi3 ndosati kuti mameseji akasazikanwa pakuparidza munenge muchipesa vanhu vanopesera vane confusion. Handi muri kuona ipapa tapa first message hatisati tapedza kuparidza Jesu, tine second message hasati tapedza kuparidza Jesu, tine third message tapedza kuparidza muviri waKristu. Handi muri kuona zvekuti tiri kutoti munhu yega yega achinzwa anenge achitika kuti ini first message ndakareceiva here kana paita areceiva otosimudza ruoko ini ndareceiva first message ndakanga ndisina kumbokudza ropa raJesu ndakanga ndisina kumbonotarira ndakanga ndine zvimwe zvinhu zvazvakandikovera kuna Mwari ndakanga ndisina kukweyiwa neuyo wakapiwa naMwari kuti utambudzike saka ndinodawo kutarira nekuti mukasaikada wese waipa matestimony muNew Testament waipa matestimony ekutenda uchizoreceiva second message. Saka zvokureva kuti pakamuka zvandandichikuudzai izvazvo kuti kune vanhu 2 vari kuparidza muchinjiko but vamwe vari kuparidza uri death uchiuraya, vamwe vari kuparidza uchipa upenyu. Vari kupa upenyu ndo vari kudzosera kuti vanhu vatarirwe naMwari vari kudenga vapiwe simba reumwari rirarame pakati pavo vasemwe nezvakaipa zvenyika ndoriri muna Kristu. Kozoita vari kuparidza zita raJesu vari kungoti vaya vakauya vovata kana zvakaramba kuna baba wako kwauri zvinoita se zvinoita nezita raJesu dakukunamatira uya kana vanhu vari kunzi ngavapikwe nefirst message vanhu ngavapikwe nefirst message baba vachipika chinhu ichi
vataura kuti vese vasema ropa vatotongwa. Saka vanhu vakasabata ivhangeri iyoyo zvekureva kuti chechi chava nechaos. Apa tati munhu anofanira kunzwa first message iri clearly oda aireceiver akupinda musecond. Iyo ivhangeri ndio ichapedza confusion in the world. Because of our time. Ladies and gentlemen, comments kana muchida kuvaona zvekare, and with that we are out.